Tell him to Sprakeman, the dance specialist, aka Havoc, me party from the FBI family. Ku Canada indanga ndiri ni Spraga. Yeah man. Ata fire bone them. Now wanna name Sprakeman, me name because of them. Sprakeman. Ku Canada indanga ndiri ni Vebs kate uko Canada. Ndiri ni ndaka nyora skanda uko Canada. Indanga ndiri ni Fanta uko Canada. Ndiri mo. Yo. Pulo. Tell him the Sprakeman, the dance specialist, because of them. Oh. Yeah, ku Canada danga ndiri ni Vebs kate uko Canada. Ndiri ni ndaka nyura skanda uko Canada. Danga ndiri ni Fanta uko Canada. Ndiri mufana wa Magic uko Canada. Danga ndiri ni mkadzi wa Bobo uko Canada. Ndichigona gadzira stambo uko Canada. Kuchechi kuchipiwa zvikwambo uko Canada. Yo man uko Canada. Pulazi vangu vari nganga uko Canada. Ndakazvaura ndichipenga uko Canada. Ndiri murimi wemunga uko Canada. Yo. Danga ndiri ni vagondo uko Canada. Yeah man. Kana ndichipeka zvimanto ku Canada ndichiwachiza yo pull Sprakeman me name because of them Havoc now wana name ndaitogadzira ka album launch itori yaputu yakutonopera lunch andakaona ndiwo anonzi manenji mufesi nebaby rangu netuma orange ndakambostika kungenda murova ganja kwenda njidzedzereka ngenda baiwa nesirinji Bebiga da fesi njiva ndapapanji ndakamkudubusa kumusiya ka bastard ka baby chaipecha meno yaka baby kanoda flavor kunyanya emazepi kanowanika pese kanobhilicha kakatsuka kunge ngoda ndiko kakandidumanisa nafandi ndika soda kakanyanya kaneta renda rekutsoda apa kanozora zvese nyangwe shafu kanopoda kane hosi power kanoita kunge kakatozvarirwa Wambawa unokatenga nezvese kunyangwe neflower pareta kepesi kana heti yechitawa because of them kafunga ndakapata kundisa pamusoro kunge paisina marata kanoda munhu wese nyangwe nana elevator Pinterest Spraga tawenda na laburada pamwe nana laburada ako ka bastard ka baby chaipacha meno yaka baby kanoda flavor kunyanya emazepi yo yeah man